Sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutaura kwandiri kuita kudai longest time ever. Regai nditange ndati makorokoto kuna Madam Boss avo vakasvitsa 1 million followers ndandoda kutoti 1,000,000 followers 1 million followers paFacebook ndo zvakasvika zvichitenda vedwe ndaiwa chidoko chekuti ndoda kutoitawo chiclip tichikorokodza uye tichiita mastreets anenge achitenderera kudaiwo so asi pauro pairamba zvokuti pauro pakanga pakaoma kuti nka zvekutota zvamaingangaidza chaizvo taida kutotaurawo nyaya dzaina munhu waMwari Jehovha vaitana iwe musoro unenge foko nebanga iwe musoro unenge gogo emisisi kera tikashikoniwa zviri kuita tikati hazvina kushata chimwe nechimwe chine nguva yacho. Ndobva paya handitozivi kuti zvakazofamba sei kuti DJ Towers namunhu waMwari Profita kera kona yako inenge yebanga foshoro wati yakazoperera kupi. Izvi zvakangondisvikawo pakungodisappear in the thin air for the meantime. Tochibvapo toenda panhau iyani vanonzi vabaikira vaive vakanga vachinzi vanoprofita vachiona zviri mberi. There is nothing bad pakuona zviri mberi. Zvinhu zvinongotariswa navanhu vazhinji kuti kana uchiprofita tinozvitenda zvakare. Vanhu vakasiyana-siyana, vamwe vanoita zvehari, vamwe vanoita zvokuona pamweya, vamwe vanoita zvokuona vakapfeka magemenzi, vamwewo vachiona mune zvakasiyana-siyana. Asi nhau iyi ndofunga haina kuzotambikwa zvakanaka kudani nemunhu wakanga achasekunzi kuprofitwa here. Ini ndipandakateerera pepe ndasina kuhwa mazita angu kuti ndani wakanga wakanangwa naexactly neprofesi yakanga yapuwa nababa vaya, asi ndozokuti handizi kuti vakazenge votukana mvura yaka vachichekaitika paya live yacho nandakuiona zvakare ndosati ndati pepe nekuda kwokuti pauro pavo pakaoma pamwe zvimwe zvinhu zvaitoitika pamwe isingatozvioni nekuti ivi ndofunga zheve nemeso zvese zvakanga zvaitwa affected to the effective yasina kuhwisisa panguva yachoni. Saka ndozvezvimwe zvezvo tozoona ababa vaive vadii vaita response vachitaura kuti handimbokutauri ndakakutsvaka ndikakutsvaka iwe ndapedza kutsvaga ndikati sei ndikakutaurira newe wandingatoda zvangu kutoti nditi nanga naye ndivana kuindate uye nanaekera nanaheilo kuti zvakushata zvakanaka futi zvose. Tobvapo toenda pane vanhu vakapisa mari zvokwadi vanhu kupisa here kuti ngandu mari icho ichitoboma kudai kutoboma uchitopaona kuti iyi inombava waya zvokwadere yepakati pamuchunjusuru kudai ichidonha kuita dripping of the wires of the money. I'm thinking, why would you do such a thing in this entire nation? Why uchipisa mari zvokwadi 5 bonds ka asi shuwa why zvokwadi vanhu nango zvikanzi ifekiologist money ungasvika pakudero pakutora zvokwadi iyoyo wati evha kana yanga iri shisha kana ngeri chiya vaibatidzisa nayo vapedza kubatidza vototi ngandungandi zvimabhanji wotonzi yes money inofanira kusvika 500 nyangwe kokupira mudzimu yachoni yemari yachoni zvokwadi munhu ungapira mudzimu uchiita zvokudero here paindaneti vanhu vachiona wose mwedu ichigwadzwa ichidzimbi kana kusvika pekupedzisira pamungo. Zvinhu zvinombagwadza tisingadi kura nhema zvedu tazogara zvajehovha muzikudenga chaizvo kupisa mari chinhu chakangooma. Veduwe munhu unoshayiwa dhora kuzhoko vanhu vari kutambudzika veduwe nyango zvako zvikanzi mari yangu ndi zvandida nayo unoita zvandida nayo hazvirambidziwi chirege kuti zvandida nayo uchiti affectawo nemwoyo yedu nemeso yedu zvakare tichogwadzwa tichiona zvakaita seizvozvo paindaneti. Muona manje vangu vakati mwamtisere kuti imhosva kune Bank of America kuti iwe unoti ukatora currency yacho haisi yenyu isiri yenyu kudaro monga muchiiti ngandu zvokwadi chingandunga paindaneti nechimuribhoni cheekera chesilva nendarama chichitsvawo here redu chinyunguduka munhu wakatarisa apa haisi $5 kana $100 ni manotes. Muona manje muchipisa muda kuonekwa namasite evanhu zvakashata. Vakati mande yenyu maenda kanda kundodoneta kuna mwanhu maorganizations akasiyana-siyana kana kundobatira nherera nechembera dziri kutamuka panguva ino vamwe vanhu vari kutora vasina kukamachira
ngatina handizozivo svika ndosaka tonzi vedu vana vezimbabwe takatukiwa shuwa tingasata zvokuti ndinoda kuratidza kuti ndine mbari ndiri mbinga ndichipfutisa mari paindaneti. I don't know indinenge tapwere ipapo asi tichiri panhau idzodzo kupfutisa mari tochiinda panhau yekuti kune iri kunzi 50 bondi 50 bondi yekudanga chifanira kubuda nhasi amunososhoka inobuda mangwana asi chandakanotisawo ine masango sina kutaurwa nemwe munhu ine kanhu kane kahosimilarity pa5 bonds somewhere kari very far but close at the end of the day asi iri yebrown ichitaugwa inonzi ine mufananidzo yampiananda mboza ndakachaya kuti mufananidzo wacho uri papi kuda ndawo wakandidi wakatasa kuti ticonfuse nekuti first ndapekutanga parakana first ndasina kuona kuti kuda ndo first kwa ndiye mpiananda ndakafunga kuti kuda kine chakamira chakaita sechimureza zviya zvinoita sokuheroes eka ndo zvikurehwa zvikanaiwa nevanhu hutoju kuti pana mpiananda zvikanzi zviripo mafeatures achakatonyorwa kuti pana mpiananda saka kuda ivo vaiva vane face ine iripo hafu vaive ndochi ndo vacho inhau yekuti techiona paindaneti asati taibata kudanga tikange taibata takutasa kudai nemumaiso edu ndo pachazokuisa mamwe mafeatures aripo achoni sikazi kuti ichatanga yasokusegulata rini asi tichiri ipapo regai nditi nematambudziko kune mhuri dzose dzakarasikirwa nehama dzavo kune imwe family kunzi nditori nevanhu 9 vakashayika paruti inoenda masvingo zvishava nerodhi kuchinzi total vanhu vakashayika pasport vakanga vari 20 asi vanhu 9 vakanga vari mufamily 1 ana kuti vaifamba asi vari pamwe chete ndofunga here ndobva vasanganiswa nenjodzi vakashayika vari 9 saka ndinoti nematambudziko kune mhuri iyoyi zvakare nevamwewo zvakare vasina kutaurwa kunzi ndive mhuri dzipi neimwe yanzi yaitika kudivi rekubhulawayo kuda vanhu 4 vakashayika zvakare ipapo zvinhu zvinosiririsa neincident yanzi yaitika kuboxburg South Africa zvinhu zviri kungoitika zvakasiyana-siyana vedu atikura nema kwanzi gasi raputika saka raputika kudaro tinotenda mwari kuti vana vari kunzi matwins uye mumwe uri kunzi vechidoko mayeza chatotaura zvangu nokuti ngatiwa mayeza asiriwo vese vari safe asi zvinhu zvavo zvatiramba kuSouth Africa. Tichiri panhau iyoyo zvakare tochiinda panhau yani yake inguswati vanonzi vari kutochekerera kutaa kwatiri kuita kudai handisi kuti vapalimpopo reka kuti vava papi asi vari kutiza kuchinzanzi vanhu vati hatichadi monaki yake nekuda kukutanzi vakanga varamba kurinyurana macontact ezvikazodii saka vanhu vari kuprotesta vachikontesta vari ikoko vachipisa zvose nemagonyeti ake aya zvinditi magonyeti waane fiwo here kuti nditi magonyeti ane maheu handitozi kuti maheu heka kuti machii ari kupisirwa magonyeti aya mamwe anongobuda achivedzinga akachekerera akadai achiinda vanhu vachiita sei vachitiza nemagonyeti aya kundiziva kuti vachasvika rini vachitiza nemagonyeti am not so sure asi ari kungotenderera kuti nditi maliters emagonyeti unopinda malita mangani kuti vachiita cross country kudaro handizozivi asi iye wacho wati kwanzi vakatisa munyika saka kuti ndizi kuti vachaita gore rese vachitisa here kana kuti kudii I don't know inokana vatisa nyika inosara chitongewa nani toenda kuna president vekuhaiti vanzi vapfugwa vari pamaprivate residence yavo vanenge vanonzi mosei something zvinhu zvinosirisa tikura nema ndavadokwasa kuti zvanzi mundofunga munhu wamuassassinata wakati achiridzi chechispanish mudzimai womurume uyu uri kunzi uri critically ill kana kuti injadiwo kutakwa tikuita uko ndochitaura kuti hedu zvinhu zvese zvaitika pavhiki rino handikura nema zvinhu zvakawandisa zvaitika ukada kugara pasi ukasvita think about unogona kutongororwa nebuka kuti vakona what is happening in this world we don't know asi ndo zviripo izvozvo tobvapo toti makorokoto zvakare naabhudhi chikumuna JP to GPS neshovi zvondeda tombetewo review yeshovi asi voice was can't get voice rakaramba zvachose zvakatondikwata ndekuti ndaiona zvandainotisa musi weshovi vamwe zvikwadi vamwe vaitoita zvekutoti shovi yako yabudisa hiti shovi yazota sei marara machi. At the end of the day, zvikanzi no, you are the same people futi mate chinja director chinja producer chinja machinji kwa makupopota saka what do you want
pakudai ekera ndakanga ndasungwa ndiri ikoko kujere naekera iva vana munhu waMwari vamadungwe ndisingazi kuti right now vari kuheaven of the commandments here kana kuti kudi vanhu votaura futiwo semuzhendire semuwati vamwe wapo wakagona ukadi zvikanyano ngati kusvika December chatosani chekuti mese muchange moimba chorus dzimbo idzo dzachikomana JP dzamuri kuda kushora. At the end of the day muchangonakirwa chete musingadi muchida asiti maviewers akakasepasa malast yekera ake akamboita waya ndozvazvimwe zvinhu 200 something 289,000 something maviewers within 24 hours, which is good. Tochibvapo toenda kuna chikomana rwekwakanzi wakasvika 1,004 million viewers within 4 days, which is good as well. Saka ndozvanokwasangotara kuti zviri kuitika mumastreets emaAvenue zvinhu zvakawanda tikurarema haungambodzipedzi nhau dzachoni. Uko Queen Datelichess vanomuda achizvitukawo ndizive kuti inonzi chiya vangu achiita iyoyo asi handizivi asi chandozva ndoti wangu achiba achizvitukawo. Kwete nyaya dziri kunzi scandalous of the scandalous of the people of going abroad. Sana so lindana uyu zita rake unonzaniko Zikaro dzimwewo dzingodira asi havasi kumboita quit no retreat no surrender. Mona nyaya dzacho dzikuitika paindani dzakawandisa within pavhiki. Mona ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.